Batiregedzai mhuri yeZimbabwe ndirambe ndichitaura mashoko anoita seanga anotizana nevamwe kuti hurumende yeZANU-PF haina kumbenge yambounza gutsa ruzhinji, haina kumbenge ine rudo rwekushandura upenyu, nekuda kwekuti zvakakoshera kusununguka kwemunhu mutema zvese hapana chavakambenge vachiita. Ndosaka muchiona kuti ruzhinji rwemhuri yeZimbabwe nhasi haruna pekugara, vese vari pamaster servant relationship yekuti asina anonyengerera anacho. Our vast land in the rural areas ndo yamakanzwa ichitaurwa mupolicy of ZANU-PF ichiti land ndeya president. President ndivo zvakare vakakonsolidaterwa power neamendment bill number 2 yakazenge yakutaurwa naGeorge Charamba, mutauriri wapresident, achiti nyika haigone kutaura kuti haisi kuda amendment bill number 3 nekuti amendment bill number 1 and 2 dzakatomboitika. But zvakatsanangurika mhuri yeZimbabwe, ndoda kukuudzai kuti amendment bill number 2 yakakonsolidata power yapresident ikatanga kuchinja mamiririro emasections mazhinji akakoshera president kuti vave vari ivo vane final say mukugadza nekubvisa zvese zvaakuda kuitika paamendment bill number 3. It's a continuation yakatoiswa platform or foundation neamendment bill number 2. Vakadzidza nezvemutemo vari kunzwisisa zvandiri kutaura. Zvese izvi zvichiitika izvi, ndiri kuda kuzama kutsanangura kumhuri yeZimbabwe kuti kana tichisunungura nyika tiri kuisunungura kubva mukati memaoko executive power of ZANU-PF. Nekuti ZANU kubva ichipinda mupower yakandonofokasa mukuchengetedza power, nyaya dzedevelopment ikadzisendeka, nyaya dzeaccountability ikadzisendeka, nyaya dzeprogress ine inclusivity contribution inobva kuvana veZimbabwe kuti vataure ivo nenzwi ravo kuti nyika yedu tinoda kuti imire yakadai yakadzisendeka. Vavatora nyaya dzezvematongerwo enyika vakadziita kuti dzityise vachishandisa CIO. Welcome to ZimOne, a platform where every voice matters and every idea counts. This is a space dedicated to nation building, shaped by the thoughts, hopes, and lived experiences of the people of Zimbabwe. From the streets to the classrooms, from farms to factories, from elders to the youth, we bring together brilliant points from different gatherings of citizens across our nation. These are conversations rooted in reality, driven by patriotism, and guided by the belief that Zimbabwe's future is built by its people. Here, we listen, we reflect, and we share ideas that inspire unity, progress, and sustainable development. This channel is not about politics alone. It is about solutions. Not about division, but about collective responsibility. Join us as Zimbabweans from all walks of life contribute insights that strengthen our communities, uplift our nation, and shape the Zimbabwe we all want to see. This is our voice. This is our vision. This is nation building together. Vanoferefeta nyaya vakatanga kuti pane zvavanenge vawana vanombodzoka vononzwa kuti mapolitical gurus vari kuti kudii
before taisa humbowo pamberi pedare. Dare ndokubva ratanga kutiwo risati ratora mukana wekuisa judgment over anything. Rinofanirwa kutembenge ratonzwa kuti mashefu ari kuti kudii kumashiroko. Ndiri kuzama kutsanangura state capture pano. But now today ndoda kuitsanangura nenzira dzekuti vana veZimbabwe, ine handinei nevari kutaura zvehondo nezvimwe zvese. But changu chandakadzidza ndo chandinacho ndechekutsanangurira mhuri yeZimbabwe kuti munzwisise kuti tiri kurwa nei. Zvese izvi zvaitika, all the sectors dzakanakira vana nema institutions akanakira vana aiswa pasi pesimba rehutongi. Ndo zvakonzera izvezvi kuti until today tasvika palevel yepamusoro yekuti the system yenyika yava ne-identical system iri kurana parallel. But identical system iri kurana parallel ndo yaane power kupfuura the legitimized system yenyika. System yenyika ndo yaakufeila vana veZimbabwe nekuti hutongi hwese nesimba rehupfumi hwenyika rwakabatwa kuparallel system. Ndo zvimwe zvakonzera nhasi kuti muchiona kuti maministries enyika ari kufeila kuti agone kufambisa zvinhu nenzira yakanaka zvinoisa dignity muvana. But maparallel system ari kushanda achiwana zvakawanda zvinogona kuisa surplus muvana. I will give you an example. The Ministry of Education today haisi kukwanisa kusupply zvinodiwa kuti tisustain education yevana. The Ministry of Education today haisi kukwanisa kuita advocate for a better salary kumaticha. Toenda ku Ministry of Health haisi kukwanisa kusupply zvese zvinodiwa muzvipatara. The very same Ministry of Health is failing to advocate for better salaries. Kusvika palevel yatiri kutaura kuti manesi today vanohora $240. Mari yavari kupiwa kumazigi haisi kukwanisa kuita anything. Modzoka vopiwa increment ye$38 kana vakonveta mazigi. Havasi kuwedzera kumazigi, vari kuiwedzera havasi kuwedzera ma-US, vari kuwedzera kumazigi. $38 iyoyo wonzi kana pension yavari kudhonzerwa is $40. Zvakutotaura kuti mari yaatopuwa as increment yatozodhonza imwe muhomwe mavo.